Chuma kade kumele ukuthi liyekhala lathi eGwabalanda malanga wonke laweswakhale laphana. Lakhetha ukukhala eWaterford. Said by Sekuru vari kuti ivo mhuri yekwachuma yakadecida kuungana kwavo kuWaterford havana kugona kuenda kuGwabalanda kumba kwana Zandile notapo Khumalo kuti vanochema pamwe chete. Ivo vari kuti they are so disappointed that these relatives did not visit to offer even an apology following the death ya Zandile nevana vake vaviri. Zvinoratidza kuti family yanga iri kutomira nemwana wavo zvakanyanyisa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zandile nevana vazoradzikwa kuLuveve, makuva avo angoisiwa rimwe next to each other. Imikani zvakaoma. Baba avaka vari kutoradza kuti he planned this uye vakatokomita kacrime kekuti vachengete pfuti kuitira kuti vatize mhosva vauye pedo pavanokwanisa kuti mai vavo vasambotsvake visa vainde kunovaona at any time. Manetizens ari kurwadziwa zvikuru nechiitiko chakadai. Ndo zvaitika kumakuva izvo. Nyaradzo yabata basa vanhu vanga variko vachirwadziwa. But nyaya yanyanyisa kusumudza moyo yevanhu inyaya yefamily ya Ndodana. Ko vanozoita yavo sei ko funeral kwavo voga. Ende izvezvi havana kukwanisa vakawanda vacho kuti vainde kunoona murora achiradzikwa. Pane pakabuda vamunetsi vachiti ivo amai vaNdodana vataura kuti takatambirwa zvakanaka, only to realize nhasi pakutaurwa nefamily spokesperson kuti amai ava vainyepa. Zvinoratidza kuti amai ava vari kumira nemwana wavo uye vari kuda kunyepera vanhu out there kuti ivo vari kubata pamwe nemhuri zviri pachena kuti havasi kuda kusangana nemhuri iyi. Vamwe vari kuti ivo samai hauzokwanisi kurasa mwana wako uye munozoenda seiko kunobata nevamwe imimi muri imi mune mwana honzeri. Zvinotyisa, unogona kuenda wonopondwa. These people are angry and anything can happen. Zvinotoda vaende nepolisi. Vamwe vari kuti if he wants to not plead guilty, then he should not apologizing. Apologizing is incriminating himself and it will be used against him in court. It is very painful kufirwa and you only understand when death comes to your house. Let's not defend the family that is in the wrong. They were supposed to go and see this family. May God comfort them in a special way. Vamwe vari kuti they might be scared to approach the family at this moment. They might end up zvinhu zvese zvatobuda out of hand. They also have no answer because they are still waiting for answers from Ndodana. Unosvika ikoko wosvika wobvunzwa kuti akazviitirei iwe usina maanswer. Pakauma. Muri iyi yaifanira kungotumira a representative at least even munyai just to show remorse. Vane hutsinye semwana wavo akaponda vanhu. Honestly as a mother haurasi mwana nekutatadza asi unoitawo the right thing. Pane ana sekuru varipo munongoendawo munoti vedu we isusu hatisi kuziva zvakaitika kuUK. Wedu mwana ari mujere ari kutarisana nenyaya iyi. Hatizivi kuti zvichamira sei but tachingotiwo timire tese panguva yakadai. Dene vari vanhu vanobelieve in marriage inounite mafamilies vaikwanisa kuenda vonomira pamwe chete sezviri kutaurwa nasekuru. Sekuru havana chakawanda chavari kuda. Vari kuti ivo deye makangotumira someone. The fact that mwana wavo ndiye ari mujere achimirira mhosva iyi, it means there is something that he did. Even pasingazoburitswe kuti guilty or what, kungoti vedu we nyaya yaitwa navana hatisi kuziva kuti yakamira sei. That's why on his court date takatotaura kuti we sense kamwe attitude so kari kubva kuna mai vaiva nesumwe attitude zvavainazvo. So chinotanga kukumbira regero wobata maoko wokonvinza madzitezvara zvavanoda vaitirwe kuti moyo yavo imbodzoreka wozopinda paburial arrangements kwete kutanga neburial arrangement kudada. Ngavarege vafi vacharwa nyaya dzavo voga nekuti nyaya iripo ndeyekuti vanhu vekwana Ndodana vanga vati isusu toviga wedu mwana vedu vazukuru actually then imi moviga mwana wenyu kureva kuti muroora ngavigwe nehama dzake isusu toviga vana.
vekwakumana vakati aiwabodoka isusu wedu mwana anovigwa pamwe chete nevana vake. Why would we separate them? Kokuti vana ava vanochemerwa kumusha kwana ndodha nhari iye perpetrator, zvinofamba sei? Ndipo unoona kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa navanhu hazvina kana musoro wese. Nyaya inotsamwisa mani, but at least vanava they've been laid to rest. Ivo vazvirarira zvavo, vamirira kurira kwetsuri. Asi dambudziko ratanaro ndere mhuri yekwana ndodhana ine nharo chaidzo dzinenge dzezongororo. Mizela kukhuluma on behalf of the Makonde, and I'll speak my heart. Chuma kade kumbele ukuthi liyekhala lathi eGwabalanda amalanga wonke lawe siwakhale laphana. Lakhetha ukukhala eWaterford. You became too smart over this day. This is just dumping. And we expect you to tell me about a show. It's not a show. Our beloved God. Aluba ngabe ichuma likhona labazifemini zabancedisa. Icela ukuthi bahambe kukhumalo, bahambe bebuke eSangweni, bacele baxolise ukubonakele badala. Okukhula kulamkhosi. Yike sikucelayo. Lokhu kukhuluma master uSalem uthanga kukhona ophumenyekeze ekhuluma indaba la. Sikubeka phakathi umsebenzi. Yabonga lokhu kutholo. Inguva inorwadza zvikuru for mhuri yekwana Zandile. Aiwa vataura zviri pamoyo pavo kuti family dzakadai idzi aiwa mapandemic chaiwo. So chichi lawyer renyika vati ivo regai vamboburitsa nyaya iri pano kuti murume uyu used a gun to plan to run away from this funeral. He pretended aida kuzuraya when he was planting an alibi from this funeral. A cruel coward who planned this for a very long time. It was not an act of rage, it was a movie well planned. My studies in the law of evidence and my further studies in criminology at master's level shows me a well-planned crime and planned for months if not years. He was not just angry and jealous of his success and independence. He loathed how her daughters loved and adored her. He could see from a woman's point of view she had succeeded. A leader at work, in the economy, in the community, and in the family. Zandile walked like there was no earth, he answered. She had self-respect. She did not want to control him. She controlled herself. That's why she sought divorce. She knew when she was welcome and when it was time for goodbyes. She had self-respect. He loathed that. He also knew his society, the male pandemic. Both men and women would defend him with lies like she was cheating. He discovered it was not his kids. She says also. He knew someone would defend him because kuvenga vakadzi seems cute until it puts you behind iron bars in prison. 3 beautiful documented lives full of hope, cut short by a fugitive. Anotenga pfuti in order to be charged of a lesser charge and stay in South Africa where his parents and relatives can see him. Many believe he wanted to kuzuraya, but no. He wanted to save in a country where his mother does not need a visa to see him. He wanted to cheat justice because he had no remorse. He ruined the lives of people he ought to love and did not care to be in Zimbabwe to at least give the chance to see them and apologize even in their death. He ran away and created an alibi from the funeral nekapfuti kake kaakatenga. So ndo mashoko abva kuna chichi ari kuti iye ndo zvakaitwa nemurume uyu kuenda kwaakaita kuSouth Africa nekuzoswera akapakatirana nepfuti kuti abatiwe nekuti aiziva kuti hapana kwaenda kwakuri kuda kumeka sure kuti hazvirina na agarire zvake 12 years dzake kuSouth Africa kuitira kuti kana dziri family day vapote vachienda kunomuona kuno sungwa mujere riri pedo nekumusha zvinokupawo a sense of belonging. Imigan zvakaoma. Thank you guys so much for watching. This has been an emotional moment. Change chingokupai nyaya dzenyu. Please don't forget to like, share and subscribe.